Mukumbo wacho. Chii chaitika? Ndatora ngoro yanga iri apo. Wabirwa ngoro? Ah, ube here konti ari kungoda zvekuti anofanira kunge achitaura kwete kungotore kuti ngoro yakumbirwa nemumwe munhu wakundiita ruvhesi apa uruza wakanditakurisa nemusoro zvinhu. Taura kuti wabirwa ngoro. Yabiwa ngoro. Ah, ndinoda kutoenda ikoko. Kupi? Kumba kwavo kwacho ikoko. Iyo ndikunyepa andamboona andambomuona iwe nditobhaiza asiri. Zvafamba sei iwe waisa waisa upi ngoro iyi? Apa panapa pamaindiriki pamajinjeri. Uyobva waita sei? Ndinopiwa kaimwe mari kapo pana atuyo akabva kuseri. Eh. Saka ndokwana ndakatogara kazvangu kuita ndachimirira amai B. Kana ndikagara imomo amai B vanonoka kuuya ndazobuda nanhikirikini nauyu. Mani kuda? Muroora wake. Yaunzweka nyaya yekutaura nemukomana abirwa ngoro. Abirwa ngoro. Yaanotakurisa mabhini. Ah, ndangoisa ngoro apa amai B yanzi amai J. Mira ipapo. Amen. Panew farm. Sedera, sedera, sedera. Ah. Iripo. Handifungi kuti ngoro yabiwa. Yabiwa. Panogona kunge pane munhu angoisevenzesa chete iwe usingazivi. Zvakamboitika kupi? Ah, handisati ndambozvikuona mashura akadaro. Eh? Aiwa, pane munhu angoitora wakasevenzesa chete. Azhalo akati. Aiwa, mai. Ah, izvo ndozviramba wena. Uzvibuke. Aiwa, ndozviramba. Hakuna munhu anotomboba ngoro. Otherwise boy. Ah, bond iyoyo zama. Eh, life iri kufaya. Hapana chikumbofaya ba. Because dambudziko randakasangana naro ranga riri hombe. Ranga rakareba ba. Ama mira mira Billy Boy yako. Awe timbotanga tapedza dza Billy Boy. Tozopinda muyako. Aiwa, akawa. Ko dressing ndeipi? Ipi? Yamakarova. Ndiyo iyo. Eh? Ndosvika se. Pakutonhora ndangoirikidzwa wakashiti pamusoro wega. Ah, Billy Boy man Billy ngoro yaenda. Eh? Ah, ikuziva iri kupi? Iwewe payaitorwa iwewe wanga wapinda papi iwe? Ipapa ndwana ndakamirira unga chigeza. Saka paungobuda muyadhi wabva wasvika pasina. Ndachida kunotora dofre nemuroora wake. Saka tokutoti ah meya tungoisa kuti vobuda katinotora chi dofre mba ndikubuda imomo ndakutobuda tichonhikira tiona hapana ndikupinda kutoka pamwe yaiswa kupi pamwe hamene munhu aipushwa pamwe yaenda kukubhira vandikutarisa tarisa ndikutoona ah munhu haana kupinda mugedhi. Ah, but iye angangosiya ngoro ongoenda ongoenda. Iwewe unongoidhamba chete Eh. ngoro yako. Ndandiri papa pandandichobva ndorasa mabhini avo pamabhini mamutore magloves. Pawaisiya pane munhu wasiya here akatarisa anga ari padhuze. Famba neichatu iyoyo. Handiti apo apa nepamusika pa handiti zvakangonangana. Eh, papa. Wambowabvunza here pamusika kuti mamboona here munhu adhonza ngoro? Kuti hapana chawamboona. Uzive saka amai ndini wangu ari mukati uchatu ndoda ndichimbobuda. Ini ndichisara ndiri mukati ndakamirira ambo wake. Ko watwira wacho wamubvunza. Taramba hanzi hapana ndamboona hapana ndamboona. Saka uri kutobhilivha kuti ngoro yatoenda? Ndichiri kumbotarisa tarisa. Saka iwe kuti inotadza nei kuenda? Inoenda. Kuingoro inoenda. Inotadza nei kuenda? Yakuenda inoenda zveshuwa but Ndongoro yako inoshandisa ibasa. Ndongoro yebasa kaipapa papa natomborutakura kuwe kundikiri chinuku kusaka zvinhu zvakutondidhileya futi. Saka ingoro inoita mari? Ah, ngoro zvakuini hatisina kumboitenga be. Ndiani? Ya pano imomo ndino ndakangobvutirwa munzira. Oh. Ndakafowo chimwe chinhu ndichiona ndikiri chinhu. Wakati yekubvuta saka wabvutirwawo. Ah. Saka iwewe kana yatorwa kudai so iwe wakaita yekubvuta zvino pane zvinokurwadza here? Ah. Pane zvinokurwadza here? Handiti wakabvutawo? Yabvutwawo ka. Eh, yabvutukawo. Ndakatobvutuka ndichimupa something. Eh, ka ndezvatiri kutaura kuti saka ya Ndakamupa kana something. Oh. Ndakamupa something. Saka akadzoka achida kupa something unotambira here munhu? Ah, Ndaingotondoda kuedza. Ngozi ndisina shuwa yekuda kugara. Wakabvuta ngoro iwe. Ati munhu iyeye akadzoka achida kupa something uno Mudiki kwandiri ndonetsana naye. ani atora wacho unomuziva mudiki Ah, munhu wandaka munhu akandipa ngore. ndati kwatora wacho unomuziva kuti ndiani? Ngati akadzoka akati o something ngoro yako ndindina. Unokotora sechiri munzira chakandikiti chinhu chahaiwa nemumwe munhu yakubuda chiti chikongotora munzira. Iwewe handiti wakaita chekutorawo munzira? Ndizvezvoka zvakangofananaka. Ehe, yaenda yaenda. Sederawo kani ukuda kuenda kupi? Yaenda enda ngoro. Yaenda ka. Ye? Saka apa wambotsvaga kupi nekupi ipapa? Watotanga kutotsvaga. Uchitsvagira papi? Unotsvagira pa muyard man. Kumusoro kuchitarisa. Uchitarisa pai? Ndoda kunosvika kumvura. Unenge uchitarisa pai? Ndoda kunosvika kumvura. Uchitarisa pai? Uchingotarisa mayadhisa ndonhikirikini. Aunosuspecta? Asi pane paunotofungidzira kuti panogona kuti ndopayapinda. Hapana chifungidzira kuzasi kwedu. Iyo swafungidzira pana ngoro yakabiwa inoramba ichitambira muna sekondi. Inenge yatoendwa nayo. Pamwe yatova pamusoro pebhazi. Yatokumagaba uku. Ifeya. Yatokumagaba ngoro. Zero utotsvaga imwe. Itoita plani kuti imwe yacho ndichaiwana sei. Ndomboti andanyatsoona kuti zvakafamba. Utosekerera hako. Ndoseka. Unoona kupi? Ndomboti andambofamba ndichiindiketa. Kun'anga. Hanzi hanzi Kufamba kupi? hanzi ndichiindiketa. Uchifamba uchiindiketa. Saka unoda kuindiketa chima. Eh? Ngoona vanhu vanombotora tora kuti kudai vana wedzera aripo. Wedzera aripo, uyo aripo. Inini wandiona kainini. Iriwo ndazokuona. Asi wambofungidzira inini? Ndakutombosati ndanhikirikini. Wasati waita se waindiketa. Ah, bamnini bamnini. Ngoro yaenda bamnini. Ngoro wakatofamba kana kumusika ndokwanogona ngoiwana. Yatopa bhazi. Ndokona iona iri pamusoro pebhazi. Kana kutosvika isati yakwidzwa. Muzirambe. Eh? Kuzviramba kuzvinzvo handindisati ndajaira mbavha dzakadaro. Ah. Hausati wajaira mbavha. Oh. Makasimba. Oh, asati wadzijaira. Iwe wakabvuta ndo wakaita yekubvuta. Kuna vanobvutawo. Ndaitotorera vanhu varipo handakuita kubvuta kungotora chinhu chakangoyanikwa ndakatotora ndichitowirirana nevanhu handaiwirirana navo ipapo. But zvandirwadza because ngoro iyi inondibatsirawo. Inobatsira munhu wese. Saka totangira pasi. Apa totangira kupi? Kana zvatozonyanyonetsa ndipo tichazonyatsonobvunza. Kubva kupi? Musika kuti vanotengesa mari wakutozongotibuditsa pabhajeti. Hazvidi kana Uda uda tenga mingoro, unga kutenga mingoro. Tenga imwe asinombotanga ndambonigirikira. Kwazvidi kana maprofita here? Maprofita andoanyanziva ndeyenhema handisandanyatso. Aya, kwe aya pa. Ayo ayo. Ayo kwakazara vanhu. Eh. Umbononzwa kuti enda kupi ngoro. Eh? Eh. Ndichamboedza kupfuura neko. Kandonge ndashaya nhasi ndombomukira ipapo. Ndikangoona kuti hapana zvaanhingirikino yatosuspect yekutoti mari kaikaka ndakachengeteka kaka ndakutongonhingirikina. Unongotenga imwe. Kuti munhu yandigarisa pasi ende hachatoda munhu wese wese. Plus nyaya yekusiya ngoro paroad. Uchipinda muyayadi. Iwe munhu unenge uchitaura kuti wese wese anenge akaita sei? Wese wese. Wese wese waunoti wese wese anenge akaita sei? Ini ndikauya ndiri wese wese. Ndongosuspecta wandonhingirikira kutongoti wese angonhingirikina ipapa. Aya ko zvaunoita zvekusiya ngoro paroad upinda muyadi unozviita futi. Aiwa, nenda kutosiya ndakatopega pagedhi pacho. Pega kuita sei? Pega chii? Ita so ngozi inenge yandipa imwe pfungwa. Unenge wakapega chii? Kungopega chinhingirikini chihenduru chacho. Ndopandiri. Kukiya here kana kuita sei? Iri kukiya kungochiisa nechemukati. Ah, inongorohwa zvakadaro. Kuya warohwa wanga usina kuipega. Aiwa, kana ndakamirira ambuya kavanga achigeza. Saka iwewe toti ambuya ava ndo vaita problem handiti? Ye? Ndovaita problem ndovana ndakamirira. Saka ndazobuda nemuroora wake futi mandazi ndafunga pamwe yasiwa kuzasi. Saka tazongoenda kuzasi iwe. Saka iwewe ava ambuya have you got anything to blame here? Iwe ambuya vavo. Tinowa blame here? Vangu vachigeza. Pane zvaitika. Handiti ndowakudhilaya kusvika ngorebiwe. Ana ndakangogara zvangu ndichitamba netuwana pamba. Unongogara kupi kuchako chake? Pane zimuti rimwe rakarara apa saka wachingotuwana tana tichitamba nato. Tichitambidza zvinhu tinongotamba. Apa apa uchitambidzwa netuvana uko hausi kuona ka. Ndichitamba akaza kunditwara. Netuvana uku kungoro kuona kuuya akandichita vari kugeza vari ku. Saka vana ndo vakuvaraidza ka. Apa ngoro yanga iri yega panza. Saka unoblame ani? Ndiani waunoblame ipapo? Hapana munhu ndaona. Yaenda yaenda. Ya tenga imwe baba. Kamari kaikaenda kundoburitsa. Eh. Eh, iri bho baba. Eh, ndikuona munhu andibvunza kuti une mari futi kudidi. Ngozi ndo mari yacho handikiri kineyo. Ah, isu tombokubvunze nyange watakakubvunza unobuditsa. Eh, unomboibuditsa here mari yacho? Ye? Unomboibuditsa here yaunobvunzwa yacho? Asi pane Unoburitsirani. vanobvunza kuti une mari. Iwe wanenge watoda ngosuspecta kuti tingobatsirana kana pane zvimwe. Aiwa, plus handokuti mari yacho imboshandawo. Hande yako haishande. Yako inoshanda chii? Shanda, shanda. Haishande ka, inofanira kumboshanda. Apa yakumbosevenzawo apa. Eh, Mpaka sipo chichi. Yakumboshandawo. Apa yakusevenzawo apa apa. Eh, eh, ndandorohwa unoziva kuti ngore mari. Imari ko yakambobhajeta ingori. Ndiye ndichibvunzwa ndichichetere. Ngoro tangira pa 100. Anoenda. Oh, itoripo zvayo. Itoripo 100 yacho. Hey. Aiwa, saka pakaipa 100 anonyatsoona brand new ngoro. Batana kubata. Oh, iripo. Enda utondoverenga kwakasvika. Eh. Kana kuti handiti watanga uchingo Ndotanga ndaona uyo. Uyo upi? Upi? Ndati anoprofita. Omba. Oh, uko. Tanga taona taona kuti akatadza kuiona iyo chiri handaziva kuti handikublame futi. Na ini munhu anobatsira. Wait, iripo. Endai munomuona mndu.